pamusoro yedare pamusoro imamo ndauya nenyaya iri paitem 4 case 189 of 26 iri nhau yerora damage claim yakamhangarwa nachallenge mucharwei akabatana natendai mucharwei vanobva mabvu. Nhau iyi vachimhangarira Denzel Kapara anobva kumabvu anova asipo. Pane vari kuti vakamumirira ndiani? Mbuya zita ndiani? Belinda Makwere. Belinda Makwere. Belinda Makwere. Na Adelaide Makwere na Mbuya Makwere. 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 Amai vacho ndiani? Primrose Makwere. Primrose Makwere. ndona vaendaya nayo ndichakumbirawo vamhan'ari challenge mucharwei natendai mucharwei simudzai maoko erudyi makagara pasi motedzera zvandava kutaura mashure. Pandichati challenge tendai kutaura zita ravo. Ini challenge mucharwei tedzerai zvandiri kutaura. Tendai uchitedzerawo. Ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ngaavemubatsiri wangu. Chiisai maoko pasi. Ndouyawo kune vakamhan'arirwa avo vari kumirira Denzel Kapara. Pandichati Belinda Makwere Primrose otaurawo zita ravo. Simudzai maoko enyu erudyi motedzera zvandava kutaura mashure. Ini Belinda Makwere ndopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiisai maoko pasi. Amai vaDenzel ndovanonzani? Primrose. Ndakumbirawo vamhan'ari muziviso mumwe chete wenyu ngaaziviso dare chasakisa kuti munge muchimhan'arira Denzel Kapara. Makagara izvo rakasimukira. Pamusoro wedare ndauyawo nenyaya yangu yandakamhan'arira Denzel. Denzel akamitisa munin'ina wangu. Vanonzani akamitiswa? Anonzi Omega Mucharwei. Omega Mucharwei. Endererai mberi. Saka vamitisana nhumbu yavo naDenzel vaitozivana ivo. Saka ivo kutaura kwavo vanoti taitya kutaura kune vabereki. Iye munin'ina wangu haana kurumidza kundiudzawo, akazotiudza kuti ndo zvandakaita. Tabva tamubvunzawo akati ndizvozvo. Ndikati nhumbu iyi ndeyani? Akati ndeyaDenzel. Ndabva ndavabvunza kuti makasangana rini? Vakati takasangana musi wa22 November na23. Saka nhumbu ine 6 months. Ndabva ndati alright. Ndabva ndafonera Denzel ndikati Denzel, nyaya yako uri kuiziva here yawakamitisa Omega? Sikanzi nyaya ndiri kuiziva but takati chinetsana naOmega ndichimuti abvise nhumbu iyi. Plus ndakamuudza kuti zvatiri kusangana tese kudai handisi kuda kuti uite nhumbu. Akaramba morning after. Ndaida kumupa morning after kuti asabate nhumbu abva aramba morning after. Saka paakazobata nhumbu ndabva ndamuti ngatiibvise. Saka akabva azoramba akanyarara abva aramba kuibvisa. Ndabva ndakafona iri Thursday. Ndabva ndamuti saka toita sei? Abva tamira ndimbozivisa vabereki vangu. Ndati alright, ndakukupa 2 days dzekuti uzivise vabereki vako. Abva ati alright, munondizondibvunza Saturday. Ndikati inini uyu ndakabva kumabvuku anga kugara nomunin'ina wangu. Ndabva ndayazogara kuItcliff. Ndabva ndati zvoni inini ndakuita sei? Ndakumirira iwewe, ndichauya ikoko kumabvuku kubva kuno kuItcliff musi weSaturday wacho. Swanzi alright. Saka takagara Friday Saturday haana kufona. Ndabva ndazoenda kumba kwavo Sunday.
ndabva ndamubvunza ndikati takuya kumba kwenyu watikataura here akati handina kuita sei handina kutaura ndabva ndangoti alright ndabva ndaenda straight kuna ana gogo wacho ndabva ndati agogo ana gogo ndozvakaita chidhenziwa wabva wamuti musikana wacho wamuri kutaura akaita sei ndikati hamira ndinomuita sei ndinomutora ndabva taenda kumba kwavo wabva wati uyu musikana hatimuzivi tine musikana watinoziva anouya chiwata chipanapa saka ndiye watinoziva uye hatimuzive sei muri kuti nhumbi ndeani ndeyadhenziwa ndikati ndozviri kutaura mwana ende nii ndinotozviziva vachiita sei vachiwirirana ndisingazivi kuti vanodanana nekuti tinonamata tese kuchechi saka taingoti mayuthi ende kumba kwangu kwacho aitombosvika saka taingoti hamai kupechi ekuchechi vakatobvira kudhara vachitori kuchikoro kudzanyara vaita sevachedza saka wataura sikanzi chimboitai sei chimbobvai panapa ndikati inini handibve panapa nekuti inini ndiri sisi wemunhu ndindaichengeta munhu wanhu kumushanda toita sei ndatovaudza saka nyaya iri kuitika ndeyekuti vari kuti munhu ngaaende kune munhu wake saka ndamuudza kuno nekuti iye ari kuti ndiye nhumbu yadhenzi sanzi atendei munotora munin'ina wenyu wacho ndabva ndadzika kumba kwemunin'ina wangu angu nemunin'ina wangu ndabva ndaenda nawo kumba kwacho kwana gogo wacho tabva tataurirana dhenzi uye abva atombodaira wabva wabvunzana tikati ichibvunzana iwo ana gogo wacho abva wabvunza musikana nadhenzi wacho kuti makasangana ringi wabva wataurirana madhetsi and dhenzi wacho musi wacho akabva totaura the same zvaakataura kwandiri achiti ndandakamuti abvise timupe morning after akaita se akaramba pakatoita muromo wakaitika ipapo audio yacho nditori nayo pakambonzi chimbonotaurirana panze musikana nemukomana mutaurirane kuti muri kuda zvipi wabva wabuda panze wabva wataurirana mukomana abva adzoka achiti mwana ndiri kumuda asi mukadzi handisi kumuita se handisi kumuda saka ndopatakatoti zvinonetsa saka ndopandakadzoka nevatidzinga pambapo ndopatakadzoka kumba kwedu tadzoka kumba kwedu ndabva ndaudza hanzvadzi yangu inova challenge abvati zvinetse nekuti ana baba vari kupopota kumishana namai vari kuti ngadzokere kumurume wake challenge wabva atora munhengereki uyu hanzvadzi yake abva anomusiya futi kumba ikoko kwana gogo wacho wabva wamutambira wakatogara naye dzinenge almost a month 3 weeks wabva wazoti mumwe musi usiku kuma9 aminoma9 kama8 wabva wamujima wabva wamuendesa kumba kwemunin'ina wangu wachijima munin'ina wangu watombogara naye wabva wamujima sikanzi anotifira panapa anotirwarira panapa hatina mari yekunyoresa hatina mari yekuita sei wabva wasvika wana kutaura nemunin'ina wangu kuti tauya nemwana wenyu wakangosvika ukanda payadhi wabva watiza munin'ina wangu akatozonzwa nevanhu kuti pane munhu auya akasiyiwa padhoo vanhu vacho vatotiza vatoita sei vatoenda saka ndopandakazofonerwa usiku sikanzi zvoni uyu omega ari kuchema panze auya kuzoita sei kuzosiyiwa tikati aiwa imi chiregai kunetsana navo chisiyai zvakaita sei zvakadaro tagara tahatafonera vanonzi baba adhenzo wacho tatogarai wiki ndichifunga kuti panewe kumba kwavo achafona kuti ndo zvakaitika hapana akafona ndabva ndafonera baba wacho ndikati makuri kuzviziva here kuti omega akatorwa usiku akanosiyiwa kumba kwasisi wangu akawana chaanowana atomboti hasi kumba kwasisi wangu hamino kwaari akawana chaanowana isusu tiri kuti ari kumba kwenyu swanzi nyaya iyo ndakainzwa ndikati saka toita sei tisati taona kuti totorana matanhapi swanzi ndinogara kubasa naamai vanogara kubasa chimirirai nditaurirane naamai vacho tiite sei tiuye titaurire yanga iri ndakafona iri Wednesday swanzi ndichauya weekend totaurirana ndakamira kusvika weekend idarike rimwe wiki ridarike ndopandakazotora matanhi ekuuya kuno ndaona kuti hapana communication yatiri kuita sei yatiri kuita ndokuzosvika kwatakaita kuno. Vabereki vangu mega varipo? Vabereki mai vacho hamini ndiripo. Baba wacho wamai nababa varipo? Vauya takatovarira kubva kubhechinafu. Omega tsanangurira dare chii chakaitika? Pamusoro edare inini ndakadana naDenzo for 5 years ndichiri kuchikoro. Ndine 20 ndikusvika 20 munhu wa 12 August. Unadana for 5 years? Takadana for 5 years kubva ndiri form 1 2021.
Pandakadanana naye Denzo taidanana iye achiri kuchikoro anga achinyora form 4 asi anga ari ameno achidzokorora ere. Ini ndakapedza form 4 yangu ndikaenda kubasa ndichidana naye tichicommunicate pafoni ndikaenda kumusha tichicommunicate pafoni. Pandakadzoka kumusha ndakadzoka last year vanditi omega ndandiri kubasa vandikumbira kuti omega ndikumbira uye urare kuno ndikati aiwa handikwanise anga iri Saturday akati ndokumbira uye urare kuno ndikati handikwanise akati saka kana zvakadaro relationship yedu yapera ndikati aiwa haipere kana kuti ndaramba kuuya kunorara ikoko vandifosa kuti uye urare kuno sezvo ndichida munhu pandaenda ikoko kunorara yanga iri Saturday patanga tienda nekukasikasi patikaenda nekukasikasi achitanza nditomboona pane vanhu vachikumirira bopa ndakadhumana nehanzvadzi yangu iyi inonzi challenge akanditienda kumba uri kuita manheru anaidza ndiri kumapast 8 vana yanga iri last year muna November musi wa22 vandatanga kuenda kumba Denzo vandidhonza akati akadzokere kumba izvozvi kubasa kwako vanobva kuti uri kubva kuti this hour ngatitobva tatoenda kwatandichitowirirana patomisa mota patatoenda kwangu uri kushopu kwake kwatikaenda kwacho kushopu kwaaitengesa ndokwatakarara yanga iri night musi wa22 adinoshandisa protection patasvika mangwana yanga ya23 makuseni tarara chese makuseni acho tipedze kurara chese avhandipa morning after akandipa iri $2 akanditi ndikati handiskuida svika ndindokupa iri morning after ndikati ini pandakakura ndichirerwa ndakandisamwe mapiritsi svika ndimanje kana iri nhumbu $100 yacho ndoenda kupi yekubvisa nhumbu handina mari yekutose yekubvisa nhumbu ndikati manje ini handimwe mapiritsi vadatonetsana tichitukana nenyaya yemapiritsi ayo vandatoenda kumba naombomatambira ndatotsamwa ndabva ndatoenda anombomatambira mapiritsi ayo vaitaya musi wa 21 December ndichida kuenda kumusha vatarara futi chese akauya kunorara kubasa kusvika musi wa22 December pandakazoenda kumusha asi tandatorara chese 21 ne22 iyo December pandakadzoka ndopandakazoenda kuti ndinenge ndine nhumbu asi handisi kuzoteka bata musi wa22 iyo here November ne20 kana 23 asi December ahana kuenda kuperiod ndopandakadzoka ndikati kuti ndimuudze nhumbu iyi iye anga achitaura zvekuti ndibvise handisi kumuudza pandashanda kusvika yapa 5 months pa6 months vanhubva watanga kuzviona ndipo pakafonera sisi wangu vari kumashura kunzi munin'inonyanya nenhumbu ari kubasa ndiri kubasa zvikanzisona sisi wangu ndichimutora pakauya achinditora inini ndenzobva afonerwa nasisi wangu zvikanzi omega ane nhumbu zvikanzi omega wakatadza nekundiudza kuti une nhumbu ndikati iwe waida kuti ndikuudze sei waida kuti ndibvise zvikanzi zvanga zvitori obvious kuti tiibvise omega nekuti ndaida kuti ubvise pepe ndakakupa mapiritsi auna kunoka marambire chii vandati ina handikwanise kuti kunwa mapiritsi ndakakuudza zvikanzi zvoni manje uda kuti ndiite sei ndikati akautoudza hama dzako zvikanzi alright ndoda ndichikuona mangwana yanga iri Saturday akati ndoda ndichikuona mangwana Saturday ndobva ndatotaura nyaya yacho ana kuuya Saturday yacho takazonomba kwavo achiti manje inini shopengo yakatsva uda kuti ndirare pai tichitotaura nevanhu vacho akati manje inini ndikuda mwana handitade iwe Denzo akushanda pasafe station kwamutoko zvino anoshanda uka zvamai makamirira munhu ane nhumbu uri kuti chiine nhumbu iyi isusu pamuviri tanga tisina kuramba chakaitika ndechekuti nhumbu yakauya ine 5 months ana sisi vachona tikati aiwa isusu hatiri kuda closure kunyatsoziva kuti pamuviri ndepani ndepaDenzo takumirira chinyi DNA nekuti imimi mauya nemimba ine 5 months ndopaakabva aunzwa nehanzvadzi yake kumba kwangu inini vabva vangomusiyawo futi kumba kwangu ihanzvadzi yachona ndakunguti aiwa mira itite seititaurirana hanzvadzi yachona ndopa yakabva yabuda ichibva yaenda saka kana munhu atiziswa chidimbu mutati munhu akatiziswa kumba kwenu saka imimi kana munhu atiziswa macho ndichiti munomurambe munomugamuchira muita matano anofanira kutaita Alright. Paakabva kumba kwasisi vangu vakabva uya kumba kwedu isusu because Denzo kwaanotogara nekwatogara isusu kwatosiyana
aunzwa kuti ndakagara naye zvichokwadi for 3 weeks kumabvuki ikoko nekwambuya futi murani waDenzel tirambuya murana gogo wacho saka Denzel vari kuti kudini zvepamira Denzel ari kuti zvonini ndoda kuti mwana atanga zvaro ndiende kuDNA sezvo ndo zvatandikataurirana kozi sisi ava vaipinda-pinda saka Denzel ari kuti nhumbu chi haisi yangu nhumbu ndeyangu ndoda kuti mwana ndione kuti DNA zvechokwadi kuti ndeyangu here ndichengete mwana wangu ndopane nyaya chete ndanga zvaro mwana mukadzi angu munoziva zvikuitika ndezvekuti iye pacho kuti azoita 6 months ari ikoko anga ambori kupi chinonetsa vanhukadzi ukazwa vachitaura daisoka unofunga kuti pamwe pakakwarwa chaizvo asi kuzungaira wauri kudaro akasiyana newere saka iwewe zvikazo apa uri kudzidzisa chiya nevamwe vakateerera aiwa mama so inini ndenge ndakatomboitwawo zvaakaitwawo izvi baba tichina chikonzero chekuti mutange kuatakana nenhumbu iyi naye aiwa tinomboatakana ini ndaitogara naye hatinamboatakana makaregerere kugara naye chakaitika ndechekuti vanhu ava vanga vasingataure vese ndopona uye murume aitakauya kuti makatambira nhumbu zvati muzukuru endiaitisa pamirandi makagara naye 14 weeks handiti makambenge matambira so zvozvira remuti mambotambira munhu wozoramba chii hatina infact hatina kutambira akanoita zvokunosiyiwa tichida kutaura munhu atiziswa mogara naye mune mvume kuzomuzosera here pasina zvakaita chakazonyanya kuti hatichimudzosera hanzi nini namai vangu avapo pari zvino hanzi aisvika na12 midnight achitaura pafoni asingabve pafoni akabika nachibika poto anenge ari pafoni achidinionetsa imimi ana mbuya imimi ndima kutora mazwi enyu muchisamuka mwamaDenzel basa renyu imimi sana mbuya nderei isusu takatati mukadzi tikuchengeta basa renyu imimi sana mbuya nderei pane kuti mutange kudonongodza mwana uyu muchitaura nezvake renyu basa ana mbuya nderei saka muri kudzoredzera vana nekudzidzisa here bosi isusu kutoendesa kuenzi kwamutoboka kuitira kuti achichengeta munhu wake achengete munhu yake imi dai zvandabvunza mati ndati zvamuri kuita apa muri kudzidzisa nekuvaka here hatiri kutoputsa saka hunhu ihwohwo hunorevei wakaipa chiri kuita kuti tidaro hatisi kuti tiri kuwenga kana kuparadza nekuti isusu takavapa nguva yekutaurirana tenzi nemusikana wake pavakadzoka mukubva mukutaurirana ndopakasanga kutoronza inini ndiri kuda mwana mukadzi handisi kuda mukadzi wacho nabva atobvunzwa abva angoramba akanyarara chikuita kuti Denzel atore position yaari kutora ndimi matauriro enyu izvo kuzoti anosvika 12 midnight ari pafoni zvinei nemi izvozvo zvinei nemi Denzel unoziva here Omega ndobasa rambuya wakarara naOmega kubva rini wakarara naye rini possibility yekuti nhumbu ndeyako Denzel iripo ndopana mbuya Denzel watova murume mukuru wakaziva kuti rega ndide musikana rega ndirare naye watova murume mukuru tora maresponsibilities enhumbu yako kana wati urikuda DNA uraziva kuti mwana ndewako izvo zvaunozoita asi mwana wako nemudzimai wako uchichengeta ndopega ndopambuya ipapo kana maona kuti pane zvakareseka zvazvimwe izvo chenyu kupenengura vaidanana here vakasangana rini probability yekuti nhumbu ndeyaDenzel iripo here kana kuti kwete zveDNA chatoo chirungu chamaakutaura chaakuseri chaakuzotera mumashure asi mimi satete sambuya kuongorora kuti vana ava vakadanana here vana ava vakasangana here possibility yekuti nhumbu ingava yaDenzel ndeipi zvekuti mutanga kuzodonongodza musikana ikoko hakusi kwenyu kana maona kuti pane zvakaipa zviripo zvinoda kudzorwa ambuya vanodeedza muzukuru wavo muzukuru zvawaona zvawaita izvi watoshinga kuita mukadzi mukuru izvi mumba hazvidiwe izvi mumba hazvidiwe izvi mumba hazvidiwe kana azvitadzira musiyei azvitadzira wega asi mimi maita penyu pekudzora nekuti mimi mukatanga mangotaura mashoko ekuti zvakadai
Kana tichitaura chakaipa hatikwire churu. Kana tichitaura chakaipa tinotaura munzeve. Ndozvinotaura tsika. Ndokuti tiumbe. Nyamwe ndikakuonai muchiita chakaipa imi ndikada kuenda pasocial media kutanga kunotaura hapana zvazvinobatsira. Kana ndaura muchiita chakaipa kana muchida kukutsuurai ndinokudanai togara pasi ndokutsuurai. Ndohunhu ihwohwo. Kana ndaenda kunotsvaga bembera hakusisiri kuvaka kwakuputsa. Nekuti mashoko iwawa mune muchitaura akafungai kuti anenge achibaya mwana wekangani. Nhasi akapiwa pamuviri mukomana ari kumuramba. Mimoya neyenyu mapfumo muchiwedzera kubaya. Yeukai kuti mwana uyu akazvitakura vava vanhu vaviri. Haasisiri wega. BP inongokwira ipapo. Imoisa mashoko futi. Mwana obva angoti panhumbi yekutanga BP yobva yatoshuta. Shuwa. Tofara here nazvo. Ngativei vabereki vanovaka. Kana vana vakanganisa tinoisa pfungwa dzedu panzvimbo. Toziva kuti zvinhu zvazvakanganiswa kudai. Denzel ndowakakanganisa wakatora mwana wemunhu. Amai venyika vari kufamba vachiti gota nhanga. Mukomana agara panzvimbo, musikana agara panzvimbo. Kana wada kuwana, unotanga waende musikana wako kamoya kuzoratidza. Mopanana ndumaka, uyo opiwa chake, uyo opiwa chake. Handiti waita chako wozounganidza pfuma kamoenda unoroora. Musikana opiwa murume, murume achipiwa mukadzi. Ndokurudziro yedu yetsika semadzimambo senyika. Handiti but kana zvatadzika sezvizvi maatoona kuti muzukuru Denzel apa tapara mhosva. Kana zvinhu zvadai ninambuya vako handimire newe. Inambuya vako ndoda zvinhu zvakatwasanuka. Ngatisimuke izvozvi. Tsvaga mari tiende mwana ati zvaro. Tinokurukura nyaya yako. Zvako zvekuzoti zvikai zvitozozviona mumashure izvi. Dai wanga uchiziva iwo kuti unoda kutsvagurudza kuti mwana ndewako. Dai wakamirira kuti unoroora wozorara nemwana wevaridzi waroora. But wakazvipa imba usati waroora. Ndo mari zao dzacho iwaya yekuzvipa imba. Muchimuudza muzukuru wenyu. Ipapo tinenge taita basa redu sanambuya. But uyu mukatanga kumushorokodza hapana. Nekuti mangwana achavawo imimi mumusha menyu. Mangwana ndiye achauya agogara pasaidi penyu muchiita mese basa mumusha menyu. Zvino mukatanga kumunongedzera nhasi ko mangwana munozogarisana here? Upenyu hunoda kufukidzirana, haudi kufumurana. Upenyu hunoda kuvhumbamirana kana paine chinenge chakanganiswa. Basa ranambuya chakunetsa ndechekuti wanano yacho iri kunyanya kunetsa nekuparara iyoyoka. Vanhukadzi vanofanira kupinda muwananoka ndo vari kutonyanya kudziputsa. Tabva kune imwe yatiri kubva pana mamai vanje. Vana tete vari kuvhikiridza chakaipa chakaitwa nemuzukuru wavo. Ana tezvara vachinzi hazviite kuti uyo aende kumba. Vese ana baba taakuitwa masasikava. Nzitambirai zvatiri kureva isusu ana tete. Asi vari kunyatsoziva kuti wedu muzukuru akahura. Asi vada kuti ramba chete uine, ramba chete murume, gamuchira chete. Vanhukadzi ngatinzwe itsitsi. Tione zviri kuitika munyika umizvi. Titange kuita unhu hwekuvaka dzimba. Dzimba dzinotanga nenzira dzakasiyana siyana. Asi kana zvadai ngatiise musoro pamwe chete titange kufunga kuti poitwei. Saka nhasi uno Denzel wamisa pamutoko. Matatadza kuuya ndimauya zomirira. Inyaya yekuti akatanga kubasa musuno. Saka semunhu atanga basa musuno atonyimwa off. Suppose ena Denzel iri kuti kudia. Atakuda DNA kana mwana zvako. Akamutaka semataura vanga wakaita. Charuda DNA kana mwana zvako. Zvakanaka DNA ndiye akanoida hake. Asi kuna mambo haapamira apo. Chinhu chekutanga atakabata mwana wemuridzi. Ndobva amukumura, ndobva arara naye. Chekutanga anotipa mombe yedu yechimanda, obva atipa dhimendi redu. Obva achengeta nhumbi yake otitengera preparation ochengeta mwana wake. Kana mwana wake asvika 6 months oita DNA, oziva kuti mwana ndowake kana toketa. Pamusoro mama, zvamukutaura isu zviramba. Asi pakuzoti madamages apa ndiye akatanga here. Izvozvo Miraidi kubvunzei. Pane chamakamboona here kuti ndiye akatanga kana kuti ndiye akapedzisira? Todzomataura emukomana. Tikatongonzwa matauro emukomana. Sikana akatongotiudza kuti Denzel wakapfuura nepandiri. Tatopedza.
tatopedza ndozvinotaura tsika izvozvo. Hatipane ngura zvese zvamunoda kubvunza izvo. Musikana uyu ndiye anotiudza kuti ndiani uridze izvizvi ndiDenzel. Tatopedza. Wakamandanura mwana wevaridzi. Musikana tipe mombe yedu yechimanda. Wakatora mwana womuridzi ndokuenda naye pabonde usina kupiwa mvumo nevabereki vake. Tipe damage redu. Nhumbu musikana ari kuti ndeyako, itengere preparation woichengeta yosvika pakuzvarwa, wochengeta mwana wako. Wachengeta mwana wako kana nguva yeDNA yakwana woendesa mwana wako kuDNA wega. Wogutsikana wega. Ndopatomirira ipapo. Because imi matora choice yekuda kurwadzisa Omega. Dare rinobva rauya robva rati ngatitedzika. Dai imi makazviziva kuti mhosva yaparwa neuchenjeri. Dai makati hande tinobvisa tsvakirai kuno. Makasimuka makanobvisa tsvakirai kuno. Makazvizivisa kuti mwana wenyu ari kuno. Denzel uchengeta nhumbi yako. Kana uida kuziva kuti ndeyako, uchengeta nhumbi yako wozoita DNA mwana zvako. Makazvinyararira muri kumba kwenyu, dai tisipo pano. But imi midhima ida kutanga kungwaraka. Saka chibvisa yaka mombe yechimanda, kubvisa damage. Ndobva ochengeta nhumbi yake, otenga preparation. Ndokungwara kwacho. Kana DNA yakwana 6 months, mwana zvaro handienerwa mwedzi mingana mwana zvaro. 2 months. After 2 months, after 3 months mwana zvaro woenda kuDNA. Hatimurambire, hatimumanikidze kuti gamuchira ari kuramba kadhuku, hatimumanikidze. And DNA yacho yaitwa futi nhumbu mwana wacho abuda achinzi ndewake. Todzoka futi hatinenge tisina kupedza, tokudzokera futi todzamukuroora futi. Kana usingade kuroora mwana wemunhu gara wamusiya. Samubati. Kana wambomubata unomuroora. Ndokuti tigone kuremekedzana, tigone kuziva chinhu chinonzi imba nekukosha kwayakaita. Tikangodzingara tichirerutsa ipapo, dzimba dzinoramba dzichingofa, enda imba haite value. Achibva kwamuchongo ikoko kune mumwe ari kumitiswa. Ipapo muri kuti pane mumwe iwe yacho wacho. Ndozvamaita ipa maikura maita vakomana venyu 3-4. Toziva unogona kudiwa navakomana 3-4 panguva imwe chete, but munhukadzi anozvibata kuziva kuti panguva ino ndingandite nezvewandinaye. Ndevapi kamai vaDenzel? Mamba wada mombe yechimanda 1. Uda mombe 4 dzedamage. Chinhu chekutanga. Ndoda preparation ipapo. Nekuchengetwa kwechikafu chaachadya kusvikira zvaro. Kusvikira mwana ane 2 months. Kana kamubvunza Denzel, ndakati Denzel mwana wakamwana yakakwanira. Yakatandira. Hatina kuti iwe tamboswera vamboswera. Iye akatongorara nemwana uyu. Ndozvati kutaura. Akabvuma kuti akarara naye. Ndozvati kuda. Ndodimage yatikuda iyoyo. Ndozvati kuda izvo. Vakarara naye pachanga amuroora. Ndotsika dzedu. Wanga wamuroora here pawairara naye. Ndizvozvo ndo punishment yacho iyoyo. Dai wakada kuroora, wakawana zvisina kukwana waibva woteera tsika kuti pane zvandakawana zvisina kukwana. Mombe yacho yechimanda yabva yabviswa. But kana wakazvipa, yapunishment unoibvisa. Hapasisina proof yauinayo. Munhu anongotiudza chete kuti ndiani akatanga kuzviita. Akangotaura zwi rake tapedza. Ende tsika hadzitombotenderi kuti tiswere nemwana. Hadzitenderi. Zvareva ndozvatogamuchira sezvazviri. Ataura muridzi wenhumbu. Denzel ndobva audzwa kuti nhumbu ndeyako. Takazviita musi wakati nemusi wakati ndopatakazviita. Denzel ndobva ataroda DNA kuti abvumeka. Inzira dzamakuda kutora chirungu kuti muedze kunzvenga responsibility. But responsibility inotangira padecision yekuti ndinongorara nemusikana. Kana usati wazvigadzirira, abstain. Don't do it. Kana wangozvite ndiri murume ndinotete uya urare kumba kwangu, wazviratidza kuti ndiri murume, chimira semurume, ubvise mombe yechimanda, ubvise damage. Saka dzedamage ndoda 4, yechimanda ndoda 1. Mombe dzangu 5. Vasikana, preparation inoda mari. Preparation inoda 150. Akanyoresera musikana. Haana vakambopiwa mari yekuti anyorese wabva vaitya kumba kwavo ikoko. Imi hadara atakutaura nemi. Iwe kana mabvunzwa mabvunzo pindurai mubvunzo wamabvunzwa mugumira ipapo. Handika
And akubvunzai mubvunzo nekuno ndokwaamunopindura mubvunzo. Nhumbu iri kunyoreswa kupi? Nhumbu kumabvuku. Arikugara nani? Arikugara nemunye wangu. Imari iri kunyoresa nhumbu? $50. Kana nhumbu yanyoreswa zvii zvinozoitika panoramba uchibhadharwa mari here kunodii? Kunenge kwakuzodiwa mari dzemasikani. Imari dzikudiwa dzemasikani nezvimwe zvikudiwa izvo. Masikani iridiwa 50 yekunyoresa 50. Izvozvo ndezvenyu zvamatotaura izvozvo izvo. Mukada toramba muchidenhaka ndikona kutotaura zvakaoma unoringa zvanditotaura panapa. Ndati mukada kuchidenha imimi maakuziva price yesikani but mwadhenze vakatadza kuziva kuti mwana wemunhu abatwe usina kumuroora. Chihombe ndechipa. Kana varikuda kuita mairi masikani kana matatu. Arikudiwa 2 3. Aitwe 1. Taziva kuti chiremba achawane chiipa. Makosta atototaura maestimate yekuti inogona kutosvika kana ku500 kana ku1000 ichidiwa kwachiremba. Imi muri kuti sikana haite 50. Mbakatakura pamiri munozviziva imi. Nhumbu inochinja zvainoda. Inongoita emergency achimhanya kuchipatara. Pachisvika ipapo mari ichitobuda. Vana chiremba vanongosvika vataura kuti toda chakati izvozvi kuti zvitizive kuti zvii zviri kuitika pamwana. Munozviziva muri ana amai. But chinonetsa ndechekuti munenge makamira kuda kudhifenda kuti handizvo. Apa wamuri kudhifendera ka mwana wenyu mukomana muri kumudzidzisei mwana mudzidzisei responsibility ndokuti agozoziva kuti apa ndikange ndabata ndinofanira kupariritira obva aziva zvakare kuti nyangwe nemamai vangu ikodzero yangu yekukuriritirai. But kana muchimurerutsira mwana muchimurambira muri kumudzidzisa mwana ubenzi. Izvozvi mavana kudza dhenzero zvekuswera uchitsvaga vasikana zvapera. Apa ndipo pauri kumirira. Handidi kunzwa chimwe chinonzi musikana zvakare kusvikira tapedza nenyaya yaomega. Ndo panomira amai ipapo. Marayira mwana maudza mwana kuti izvi handidi. But kana muchimutunhidza munodziparirwa idzi dzikaita 5 idzi ende kana takuuya mumba kwenyu katokutorera nyangwe neproperty tokusiyirai poto 2 mumba menyu nemagumbeze 2 zvimwe zvese totora. Saka yapera handiti zvinoyarini izvo zvikutora mambo izvo. Hatiri pamamedical bills ndira $500 dzakanangana nekunyoresa nezvimwe zvine chekuita nemedical zvauyu. Izvi zvakatoita zvokuti mbamba nhumbu kudaiso izvi hazvidiwe izvo papato yakanateneta. Madzimai edu amazoona maakuvhaira nazvo nhumbu mbambamba ndokudiko tsika dzekwani idzodzo. Isu toziva kuti zvinotoyera kaona munhu akadai munoziva kuti upenyu huri kuuya uhu hwatiri kufanira kuremekedza nekunamatira kuti tigamuchidzwe chakanaka. Saka ngatihuchengetedzei zvakanaka nerudo rwekuti tiri kupiwa upenyu. Kana mwana auya totopembera tichiti makorokoto, totakura zvipo zvokuendesa tinoti makorokoto. Ende zvinhu izvozvo zvinototungamirwa nemadzimai kumberi vachitotaura kutoti haiti chipo chamiri nacho baba ichi hachiite mwana hamusi kumuona. Baba mucharambidzwa kudza usi kuona mwana wako nekuda kwechipo chawakabata zvichiitwa nemadzimai. But surprisingly madzimai acho atotasira kuti ndo vanotungamira mberi ka ndimi makutanga kutodzokera kumashure muchikumura mabhaudha achewa chii kushanda nemweya wekuti asiri wangu handinei naye handarunaye. Amai vadhenzo muzukuru akuuya mari yepreparation atawana mungu 500 noyari. Hatisa kuti nditsvaga apa padoda zuva mwana acho mwana ka yakuenda mu7 months anobarwa ne7 months. Motunziro mari by musi wa 1 July 1 August mwana akazvarwa. Mombe dzinoyari handimati muda kumirira dhenzero. Ndizvozvo kunotaura nevari kumboa tibatsirane kuti apa tatotaura zviri papapa toda date remombe. Inge yakutotsvagwa. Alright, motunziro
Mombe motudziro musa 5 September. Niki mari kunyoresa kuchipatara ndoiwana rini? Ndipe date. Mama kalenda iri kuseri kwenyu. $500 ndotanga kuwana rini? Nhumbi ida kunyoreswa iyi, nhumbi ida kutengerwa preparation. Pada mamedical cruiser. Muri vanhukadzi, ichi ndo chokwadi chezvoda kuitika. Tinozvinzwisisa ndozvandiuti 500 chokwadi chakanaka kuti tikati kana musi watuku ndingaone 500 handingambokwanisi kuiwana 500. Ina hanombofarira kunzwa munhukadzi aiwa ndinokwanisa hangu kuti ndinoenda nomunyoresa unonyoresa totenga dzimingire preparation yacho 10 tomutengera noti kuti mukanditi musi watuku toda 500 ndinganyepa. Mutemo unotaura kuti kana tichinge taita chinhu chisungo tofanira kuwirirana kuti tinozviita rini. Ndokuti zvikozondipa simba rekukubvunzai kuti zvatakawirirana zvese ndisina kuzviita. Kana ndikatonyora pasi ndinotoisa date. Handikwanisi kungoti tawirirana kuti ndo mari ichashanda zvakati tisina kupa date ipapo. Nyangwe ukaenda kwamagistrate chaiko unotopiwa iri maintenance unonzi unoibhadhara by the 1st of every month. Ikasvika musi wa3 usina kubhadhara yamhosva. Saka nyaya yedate zvagara zvitongoriko ende hamukwanisi kuzviramba izvozvo. Hatikwanisi 7 August. 7 August kuita se? Totaura mwana aberekwa. Preparation yacho ya mwana atopo, atone mwedzi. Zvati Titaure zvino. Mira. I think tinenge tikutarisana pasi nekushorana. Ngativei serious pana zvinhu zvatikutaura. Nhumbi iyi yane 7 months. 7 months kunozvarwa mwana kupera. Nhumbi iyi haina kunyoreswa nhumbi yekutanga. Mutemo unongoita kuti kana nhumbi iri yekutanga sezvizvi inofanira kunyoreswa ine masvondo mangani? 3 months. But yane mwedzi mingani isina kunyoreswa. Zvoreva kuti yatoo medical emergency kwamuri imimi vanhukadzi. Handizve? Zvora zvatutaura pana pakachirega yekuita sekuseka nazvo. Nekuti upenyu hwemumwe munhu watutaura nezvawo. Inyaya yakuda kuitwa nekukasika kuti nhumbi inyoreswe tizive kuti situation yatakatarisana nayo yakamira sei. Saka kuseka tingaseke tigozunza musoro tigodii. But ngatidzosei pfungwa dzedu kana zvinhu zvatakatarisana nazvo. Tikoshese unhu hwedu netsika dzedu tichiziva kuti kuna mangwana. Zvinoita sekuti mambo vari kupanicha kana kuti chii, but tiri kukura nenyaya yatinoziva tese. Achinosvika kuchipatara 150 pobva panzi nhingirikini scan 50 yacho oroso yabuda yaenda pamwe patoita zvimwe ipapo pamwe yatodarika. Tobvapo ipapo mwana wacho anoda kudya. Hongu tingaangabatsirane nasisi wake kuti paoneke chikafu, but tsika chaidzo dzinenge dzichiti kana zvadai responsibility yaye mukomana. Imimi mauya sana ambuya naamai kuyazomirira mwana wenyu. Chizivai kuti mauya kuzomiririra kwete kuti kuuya kuzodefenda. Chika nechotinge chinotsvaga naiye mukomana sezvaaenda pabasa kudai tonzi kuti angotambira ngatiwe neplan yekunyoreswa kwenhumbi. Inogona kuuya hayo in pieces, but eventually it has to be done. But this is a medical emergency yatakatarisana nayo. Handiti? Ngatipana nemadhisi musi wakati ngatiti zvakati. Musi wakati ngatiti zvakati. Musi wakati ngatiti zvakati. I'm being flexible. Kuti imimi mutarise kalenda titaure zvinhu zvatinoona zvinogoneka asi tichiziva kuti iya emergency. Saka mambo tachikumbira kuti musi wemandi totorana nekusikana toenda unonyoreswa. Anobhadhetwa sikani yacho ndisingaziva. Mabhiuzi ekuhospital inena asikuda mari panoenda isi mari yacho kuti ipa isisi wake. Handiti? Sisi wake musikana
monyoresa nhumbu. Ndizvozvo Sisi wake musikana motenga preparation yacho. Handiti? Because pane kufambidzana kwatovepo apa pokuti hamuchakwanisa kukuramba. Zvezvo zvekuti mutange kuti kunongedzerana sisi makazenge makazodai zvakazenge zvakazo mboisai padivi. Mboisai padivi ngatiise chinhu chimwe chete. Musikana uyu apa sisi wake apa pada mari mubhadhara, pada mari muvatumira. Zvinhu zvichitoitwa zvichifamba ndo ukama hwatitogadzirai hwohwo. Chamusingazive kamwana kari mudumbika kare. Chenjerai kuti ndo kachazopinda nemi muguva rimwe gore. Kakaka mune mchidaya. Ndozvinoita Mwari izvozvo. Mwari anoita zvinhu nenzira yakamboreruka kana tichitaura kudai. But mangwana tozoshamisika kuti ndo kamwana kaya katakagarira dare kakutiitira zvinhu izvi. Kana zvinhu zvadai ngatitarisei zvakanaka kumberi. Tikatarisa chakanaka nyama chakanaka chacho tinochigamuchira. But tikada kumhanya kutarisa chakaipa chaunozvigara kuchaunokora. Kuva nemwoyo wakaoma newe unokusangana nezvakaoma. Monday date ndiana 20. Mari? Monday 20 July tikuita chinechi. Sisi warugara nemwana muri kunzwa arikutaura zvikaizvo. Zvatutaura zvinhu zvinobatwa nemi pamusoro. Kunyoresa nesikana. Nhumbu iri kunyoreswa papi Sisi nhumbu iri kunyoreswa kupi? Kumabvuku. Kumabvuku. papi? Pamabvuku poli. Munogara padhuze nepadhuze ere? Distance. Saka munobatana sei? Iyo foni iyi hanzi kuida munomheyo ndoikanda panze nepahwinda apa. Ndati munosangana sei kuti muite zvatotaura izvi? Mune mafonderana muwirirana nguva dzamunosangana? Ana mbuya wacho? Kutenga kwepreparation? Mubvunzo uri kuti panyaya yekuti preparation mambo tinoti Saturday musi wa 1 August. Tinenge tanzwa kuti clinic vari kuda zvipi nezvipi. Nokuti kazhinji kuchipatara unotanga kuti tiri kuda zvakati nezvakati. Zvokutanga. Saka miri vakadakona kuita. Zvinosiyana here kana kuti zvapagarosa. Pane mazuva vamwe vanoti toda manepa, vamwe vanoti toda mapamba. But preparation ika pane zvamuchatenga imimi zviri mandatory. Pozoita zvimwe zvinodiwa nemwana uyu pamwana wake. Izvozvo zvinodiwa nemwana uyu pamwana wake imammo mukati mazvo. Because mumwe nemumwe ane preference yake. Mwana wangu panichamuzvara ndoda dhishi rakadai, ndoda tauro rakadai, ndoda chakati chakadai. Ane kodzero yekuti anozvitsvagira wega. Izvozvo ndozvatisi kuzviramba, ndozvatina zvatiri kuti pa1 August tabva kuchipatara musi wa20. Mune muchimupa Maria. Musi wa1 August tadi kuita 150. Nekuti tinenge tambobva kunonyoresa mama. Munomuudza Denzel wacho anoona zvokuita handibhure. Vana vangarega kuvatsuura ka dzinoita 5 nhumbi kupedzera pakashayika naimba ipapo. Chinozoitika kana mbuya ndechekuti vanenge vakubhabhadzira muzukuru wavo vachiti uri bhuru muzukuru wangu, asi kuvasikana vacho vanenge vachivatukirira. Ngatitsuurei muzukuru arongeke, muzukuru azive kuti zvaakuita izvi zvakakosha izvi. Zvaakuda pfungwa dzinoshanda. Hazvichada kungoita mahombo izvi. Zvaazvemba izvi. Zvaazveupenyu hwese izvi. Nyaya yemombedzo. Munotaura nani? Dadheri wacho nehama dzasara kumba. Nekuti vazhinji vari kumabasa.
Inini ndokupai date. Mukati? Tikakunikana kuunza mombe dzacho. Handokusunga izvo. Ndaimunoverenga mutemo munzwi wekuti kana ndatadza kubhadhara chinhu chandinoenda kutsungirwa nedare ndinoitwa sei. Handiti kuda kwangu kuita zvito zvinotaurwa nemutemo. Mombe dzachona dzinokwanisa kubhadhara kashoma kusvika tapedza. Dzinokwanisika, asi mombe inouya ine makumbo ayo 4 akakwana. Hatiuye nebanda uko kana kumbo rekumashure. Mombe inouya yakakwana. Mombe inonzi 1 E 2 E 3 E. Ngataure tikutanga reini kuunza mombe dzangu. Mombe dzangu 5 dzandareva. Kuti tikati muna December kure Munoti keshi yemombe yacho mari inotenga mombe. Ine yangu mombe inodhura. Ine ndoda Brahma. Asiri kutamba kai. Unotofanwa kuomesera. Ndi mwana musikana. Baba vakagara kuseri kufunga bhopinda mufunga dzamai avo nababa avo kuti vari kufungei vachiona mwana wavo akadai. Mobva mazvisa mumaoko avo ivo. Dai ndirini zviri mandiri ndaizvidii. Kuti utombobuditsa mazino asi ivo zviri kutovarambira. Kana iri pane mumwe tinoitaura zvakareruka chaizvo. Aiwa, October kuri. Inotoda end of August. Kunoita utanga kuita something. Ndikutoreza. Tikuzvinzwa mabasa tungokumbira sezvo tikuti tikunyoresa exam time ichi. Baba vari kumashure ava utaura nawo mumakumbiri. Baba, pamusoro yandakupai nguva yekutaura. Pana vachatutaura nezvacho tutaura chimanga nedamage chete. Hatina chatabata chine chekuita nekuroora. Pane zvatiri kukurukura. Pamusoro edare namama. Ndinotenda nemashoko amanga mutaura kunyarara kudai kwanga kuteerera mashoko enyu. Ndine mamwe madiko andanga ndichida kuti dai anga aipinduruka ipapo ndapindura, asi pari zvino ndoda kutedzera mashoko avo kuti mungasikirane paenda yemberi. Ngatifambiranei nekuwirirana. Ndogona kufamba ndikaenda mudondo imi ndokusiyai kumashure tozodzoka torwisana. Tori nemi changamiri. Tori nemi. Kuzi mwana ndewenyu. Mambo havadi kuti mwana kana adai asangane nematambudziko ekurwadziswa. Zvinowanika. Hapana anozvifarira. Kutotunga kuimba kutoitawo. Kwakafananawo tinotopindawo madadi ndabva kuna chief chamusa national bridge. Matongere enyu haana kutombosiyana kuti ndo dzinenge dziripo. Saka mamwe pazvanga zvari mubvunzo wamadai ongobvunza waenda kuna mai uchiti zvise zvichaitwa izvi anenge aine mwana wangu here kana kuti vanenge aanaye pane zvinenge zvichida kuitika nekuti vari kuti zvese zvazvibvumira kuti vanoda kuti vabhadhara, asi vanenge vachigara vaisere kana kuti ari kuti ari kugara nemwana wangu. Pane zvakamboitika kumashure zvataurika zvokuti musikana akazombotakurwa ndokuzosiiwa muyadhi. Mushure mekunge adzoswa nachallenge kechipiri achidzoserwa kumba kwana Denzel. Handizvo? Ndokubva azoya kumba kwaSisi. Wanonzi mai Denzel. Saka zvatiri kutaura izvi tarisiro yedu iri pakuti musikana achibva panapa ari kudzokera kumba kwaandimainini kwaari kumba kwaSisi kwaanga achigara ndiko ari kudzokera vachizosangana pakunyoresa nepakutengwa kwemapreparation. Preparation ndo yandati inoenda kumusikana nasisi wake iri mari. Musikana nasisi wake ndo vanosimuka kuenda kunotenga preparation vachitenga zvavanonzwa kuda nemwoyo wavo. Zvekuchipatara izvi kuziva kuti imari ida kubhadharwa yobhadharwa.
kana pakazenge pataurwa mamwe macomplications ari kuda imwe mari moziva kuti inenge iri mari inenge ichidiwa. But zvemombe manje mombe dzamambo natezvara izvo ndakupai freedom yekuti muite, but mombe dzamambo natezvara nekuti ndo vakatadzirwa ndo vakakanganisirwa. Mwana ari mudunhu ramambo Chinamhora, mambo wokutanga akatadzirwa ndiye muridzi wedunhu mambo Chinamhora, ndo vari kuti mombe dzangu dzedamage, mombe yangu yechimanda, ndo zvandiri kuwirirana madheti kuti motanga vanipa mombe dzangu rini, mandati October November wamutaura kure. Ndakuudzai tarisiro yedu isusu semadzimambo kuti inenge ichitoti musikana ngaaende akakwana ari musikana, mukomana ngaaende ari mukomana. Baba vobvisa mari yavo yekuti iyi pfuma yangu handei ndinokuroorera, baba voenda oroora musikana wavo mhandara uko, musikana wouya kuzoperekwa, mukomana nemusikana wopiwa imba yavo. Ndo zvatotarisira semadzimambo. Kana zvatodaisawo misikanzwa inenge yatoitwa nevana yatisingatokurudziri, yatikuramba tichirwira kuti zvinhu zvakadai ngazvimire zvirege kuitwa nekuti zviri kutipa matambudziko kumberi. Nhasi uno chaiye tiri pano murutoti dhenzi vari kutaura DNA idambudziko ratouya rakutotipa doubt, because the question mark yacho iyoyo yekuti nhumbu ndeyangu yazombouya sei. Dai wakatorana nemusikana wako uchinotora musikana wacho yazoperekwa, panenge pasina need yekuti utaure zvekuti DNA. Ende kazhinji kacho mukazvitarisa imari iri kungorasika nekuda kweva neuchenjeri hwavo vakati regai tikuhwandirei tikuitisirei zvinhu zvokuti mari dzenyu tinenge dzichikodzidya. Imi ndobva mateera ikoko kuti regai tiite zviri kudiwa nemabvakure, zviri kudiwa nevachena ndo zvatakuda, zvedu zvetsika zvisina mari mukati muri kuzvisiya. Saka munongoramba muchingorohwa muchingorasa mari yacho, pedzezvo mota isi kubatika. Munoda mombe kutanga musi wa 29 November 29 August, mombe imwe chete $500. Dzimwe dzacho kutanga 29 August, kana manipa dzese, kana manipa 1 tichikwira tichidaro. Ana mbuya dare andimati kuda kumirira zvoko zviri zvatwafunga mambo. Alright, patinoya nemombe yakutanga iwe wani tinenge tichitaura madhetsi kuti tinowana imwe yacho rini. ndoda kutonyora madhetsi panapa. Ani makambonzwa inonzi munhu aita default. Kana munhu aita default anoita default padheti raakapiwa, haaite default pachinhu chisina kunyorwa. Kana mada ini ndongonyora 29 August dzese, kana musingatonipa dzese monipa madheti edzimwe dzacho ndiwananyora, anowana zvoti kana isina kuuya ndowana kukubvunzai kuti sei isina kuuya. Imwe yacho namuda November. Amai vadata ushamwari nena. Musati utsvaga udata ushamwari na. Aiwa, November. Mamba vani shamwari. November 30, sorry. Akagoma November 20. Saka 1 December mama. Inini munondipa, inini dzamombe munondipa. Musafurirane zvokuti anzi November akuite. Kunzwa ava kudaro. Ndati inini dzangu munondipa. Dzangu inini mambo munondipa. Saka pa 30 November. Akuri handidi. Mambo mafutinani. Akatanga unyanyirwa mwana uine akatanga unyanyirwa. Andamboya zokumanikidza ini midhima waya kuno kune kuda kwemusikanzwa wadhenzi. Dai pasina dhenzi wasina kuti musikanzwa, dai tisipo pano tisingambokurukura. Dai dhenzi wasina kuti musikanzwa pamwe dai tichitonakidzwa ndirwa ndendiri. End of August, end of September, end of October, end of November, end of December tapedza. Saka 29 November 26 September 31 October 26 December November 28 November 28 November. mwacha amungazonipa musi weboxing day moniparini imuna December.
Baila imibzi. Imunatsema muri pari. Topezwa 28. Mutaza kufamba nadzo idzodzo musazoita kuti mambo wako uzodzitora. Tsika inoti mwana ndowedzinza. Ngenzi ndowedzinza rikwenyu. Kana apara mhosva zvese ndowedzinza. Mambo mota ibhiwa sana musi. Ndapedza baba mune chokutaura. Alo arikitaenda kuti ndi mashoko taura kuti ndare andina kuziva kuti dai vanga ukama hunogona kubatana kutana kurura chaiko chaiko kunogona vanoroora nenzira dzakasiyana amwe anoita kusenga bheri asi ndainoda kuti ndivadziso kuti nyama yesu ibvawo ndirapo dai wanga uri wako waizwa sei saka ndina chekunochekuwedzera vaizwa maita Nyika yakasikwa neizwi. Hapana maoko akaonekwa achiumba nyika. Izwi ndiro rakasika nyika, ndiro rakaita kuti tiveko. Mukanzwa izwi rareva, shona inoti chati homu chareva. Asi izwi iroro rinofana kukupai kuvhunduka. Kana tiri vanhu vane hana dzinorova, vamwe vanoti hana yenyu ngairohwe nehana. Kuti izvi zvarevei. Dai anga ari wenyu, mainzwa sei? Situation yatakatarisana nayo ngatiigamuchire nemaoko maviri. Tichiti dai zvaitirwa kwandiri ndaizvifambisa sei? Akanganisa ndewenyu, anoda kutsurwa, anoda kudzorwa. Kurega kumudzora, kurega kukoshesa chinhu chinonzi imba, kurega kukoshesa chinhu chinonzi wanana. Uye kungoramba tichisiya nyika ichingorarama ine matambudziko nguva nenguva. Kazhinji kacho mari dzacho tozodzishandisa tichingonodzirasa. Nekuti zvandakuudzai izvi dai tsika dzakateedzerwa kubva pekutanga, tarirai mari yaichengetedzeka kuti yakawanda zvakadii. Mazvita ndagumira pano, ngatisadzikisei zvatareva mukati memazuva andataura. Mazvita. Dzinouya pano. Ite zvara ndindovatsvaga, wauya utora mombe dzavo pano.